Muri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka paEaster panapa maaccident ari kuitika akawandisa. Kune bhazi rakatanga rakaita accident mazuva adarika mashoma aya kuSouth Africa uko richibva kuBotswana rine vanhu veZion, vatendi vekuZion vachienda kuchechi. So panapa vanhu ava 45 vese vakafa, asi mwana 1 chete mudiki ndiye ari kunzi akararama. Mwana 1 mudiki ndiye mwana ari kunzi akararama. Ende futi zvakare chiri kuitika apa ndechekuti vanhu 9 chete ndo vakwanisa kuidentifyiwa mabodies avo kuti ava ndananingi. Vamwe vese ava havana kukwanisa kunge vazikanwa. Ndo situation iri kuitika muri yeZimbabwe paEaster panapa. Hazvina kumira zvakanaka. Please drivai zvakanaka. Unoona hameno chinotoitika kuti tingati mamhepo anenge aifamba muEaster here, asi vanhu vanenge vachienda kumachechi. Fanika ava vanhu vandi kutaura vaibva kuningirikini, vanhu vekuti vatori vatendi vaitoenda kuMoria, mene kwavanoti kuMoria kwavo munongoziva maZion. Ndo zvinhu zvakaitika muri yeZimbabwe. Saka zvinhu zvinosiririsa paEaster panapa. Rangarirai chinhu ichi kuti please fambai zvakanaka mumugwagwa, because hatidi kuzokushayai next time, hatidi kuzorasikirwa nevadikani vedu nenyaya yeEaster iri kuitika.